Uni mwana wa Kanengo Anurapa shini umari. Mambo amfurani ninkani mene. Mamba hato idenya yakada iyoyi. Kushibisa nzvimbo. Akasvibisa nzvimbo ya mamba. Mabhurugwa ya Rora. Mabhurugwa ya Evaroora. Angana mangasi mabhurugwa ya 16. Angana mabhurugwa mangani? 16. Umwe wanatuba 16 mwakatorebwa 8. Nere mwana wa musikana rangari 1. Zvichita zvozvo. Zvinoita here izvozvo? Kazvuti. Mamba akachitana ninkani mene. Mambo pamangana wa mambo mamba wakati kuti ine nyaya izvozvo. Vakati fambai. Bwe mabwera kwatuka nengo ka. Mauya kwa Sekuru Kanengo ka. Ufuna ingani yo imali ziwe. Tulati nyaye itwe ipere. Mambo ndifuna ndimunipasa nungura za mambo dzo. Na namba dza mambo ndichazodzidawo. Ndifonere mambo ndouze. Ndichafonera mambo ndotaura nawo. Kuti munthu uyu afana kupatiwa bviso kuti mangwana yake enze anayo. Munhu uyu anofanira kubatwa mishonga yake yese ibviswe. Zvifumuke Zimbabwe yese zvidzirembo. Zvinhuizvo zvinofanira kuzivikanwa neZimbabwe yese. Apa? Ukona zvikuchitika? Ukona zviri zvikuitika apa. Pakanya ndulewa. Panyaya ndiri kutaura nezvaye. Mambo hafana kudziya nkani. Mambo anofanira kuiziva nyaya iyo iyi. Yekutenga mabhuruka evantu. Yekutora mabhuruka evanhu. Unokora mbo madhodhe muti munda kana kanyo. Unokora matsvina emunhu kana aenda kusango ne kubatsira. Ofika kure unokora tsvina yacho. Wosvika kutakura tsvina emunhu iyeye. Woita muplastiko. Wosa muplastiko wosa mushonga. Wosa mushonga osunga. Wosunga. Onyora zuva ratora tsvina. Onyora zuva ratora tsvina. Nanguva yacho ratora tsvinayo. Nenguva ratora tsvina iyoyo. Zvichiita zvozvo. Zvinoita here izvozvo? Rewani meka nkanda ndareva zvimwe. Alright, taurai nyaya yenyu mamira yakaita. Zvimwe ndataura. Ndokutanga. Ndokutanga. Ndingati ini ndindandiripo mukumangwari ku South. Vashaika mwana oba munini ivavo angari musoja. Vashandira kumangwari. Achibva auya kumba wangu isi akasvika omani remusi akasvika. Tichibva tarara. Mangwana musei ndibva tamuka kwanzi kuguva. Tikandarika vanhu vanochera. Vakapedza vachingitwa zvakanaka. Tiba tarara po sewe kwama tiba mangwana makuseni tiunga vidamba rona mashisha chinoona mashisha pakazoita nyaya kuti pagoka kwenhumbi ndo pakazotanga nyaya paya ne ma picture ya mazikati anoka akafuta mazihombi aya ndo raidiwa neumwe nemwana wacho mukomana angari 6 akati mabudise osaisa apa dzimwe ama dzinoda kuti kureze chiona ipapo baba akati ma picture yapana kwai panaka bvisa mumba omuchigadzira kuti muchiuya mopinda mukoma ngamukambude zvino ndakamambudisa ndakamaisa apo mbaba ngamatora ndo handioda aibva tanga popota ndakati hanai ungapopota mapicture nebasa rei paunhumbi dzigohwe uye akati kani ndingoda chi mapicture uyu ndopa baba acho pakati kana muna mambudisa chi mapicture nyaipere toda kuinda kwatobva kure vanhu pakati hai vaibva vaenda kwaine 3 kai kana iwe 6 toda usaka kwana ndopa vakanzi dzokera pamotora mangu ndopa vakadzokera vanhu uya nehwai munani pakabisa bacha kaisa pasa kuti baba munakona nenere ndatitora muise chi mapicture mwana wavo iwo ndo pavakati uye mwana ari kuti mosari makumba ashungudza vanhu muno munzvimbo mudoshona vanhu vose ndakwe zvinhu zvenyu uyu mukoma wangu akafa makamudza kuti mbira kuda vakapa uigare iye zvana kuigara uise chi mapicture wapasi pano tipedzerane baba ari pakainda takarozona mamai yanga obvuka kuti ah zviripe vadotiza vatoinda kata oh kuine vagotize vakati zvinyama mapicture here kwanza vana vacho vayamwe vanga vati pamwe kumana kwanyara kuti rigati kuse zvinhu zvose mutemo todongoita kuti hatina basa nawo vapo kana vadotiza ndo pakanda pamodrop ye aiva mukomana yemusoja vakanga kutisa dzimwe nhumbi dzangu vasika otai nhumbi dzangu vasiya dzira mudzanga kusiya kuti vambuda chimwe chibhegi chachirimo chachika kura kuti odai chakatokwirira kudai chachakakiwa chakasonewa futi papa pane kipa yapose vakati pamwe nezvemusoja uyo akadi akafa zvemukati gaiti vhure tione kuti munei ndopa vakanovhura vachinovhura mamune zvimapepa bag zvazvakazara muya zvangosunga sunga
I want to come to some basins. Pacano from where you know from a paper, can sooner one paper, no dam. By Stangapuana, Papa Yongbang, scrap on justice with rain, Munifu. But just if it's rain, food and dinner, no dam. But I'm supposed to go show by justice if it's rain. Okay. You know, thereby, but you made a pitch too. But your money will be the most so chay. The teacher on a young teacher on. I was a shinty. Painting one of the Evamo and Kanega and Jove Matungi, the Munanga Christian Evamo. My free motor, I have also turned and bid them over a while. Why don't I know your Florida Amoti, my free motor, a motor gas turn with some kind of a teacher? Do she take a jacket? As I had there, Pagadas Guti, Pagas, when you profit my sita, at least even a cafe, never walk a post. As was ever, I'm right to see who I was at home. Vachinyora list vachitevedza nemafira vaifana kuita ose angaripo vachinyora vakadero saka nyaya iyi pakadero kuti ah zvatikapana zvaiti mungachimai kupi kwa sabhuku adani sabhuku wauye mwachinda kwa mambo mwaziisa ndo zvati chiko chateka kuno vaibva vaziisa chiko chiko kuti ah ino emuru wemuno asada kuti mudini musagwa fambai mugadzise nyaya iyi zvakanaka musaita zvikubva kubva kupedza chi dambudziko kuti alright paita zvakanaka kana vadero Ibo baya, ipa pa kumbi siwa tisa, asipata nda kuno mo kumanga kata. Tuta dizi, imuchwa funerai, muta urinao, kuti ibo badi, wakuna kuhuya tita uzane panyai. Mungo tu mkuma na wayanga chiku putrachi, ma picture haya wa india, chizu kaiti kuhuye mbi. Baya, bamuni wangu waipa, wadot, ah, waipa funa wa, alo, ah, bamuni zukai kuno, nyetu wa kuna yetu wa evuro, yuma badi ba baby. Wakudati, ah, wachika utuka kupi, patiri kwa tisuga tisa nyaye. Noti isi wati imuchi woti uyanga chuneze ya wadi wa inda, msa wawuza ishi. Iwa waku wawuza ishi ya shukuitika. Sakai waka baita sukuitivo wa rampa kuzozoka. Isi baita sito sita para rata indi. Iwa ipa wa susara wa wabuda, wa sangana ni uya mkuma wabuya. Kuma nifa suno kata hati, wata wawona kata. Kwa saka pa mtara nyo masanga nao, saka matitodi, nesunso haitika ito. Baya kati ininti na wapana, wasara kuti ndoja kutifambe toga. Zinga sika mdipi kumapuriza. Lakini ndo kumapuza mnyeru batzamba kuti kune kudii kufamba tuose. Saka mtipata sunzi mambana chukua wate wabaru pana wangu watete. Kwa mambana makusini muka wachindi. Saka mkona makusini pa wakamuka wana wachi wapa waka watu babari kuku. Waka pahamanya kuya kanuti nasi wa hudii. Au buli wawa na wawa ucha ucha wa hudira. Iso ditaywa wate yangu unawo. Tikatikana warumi kaitati wate zukufamba. Kati zukufamba. Tika zidangu ziko hiri. Vaendo pakati kana tudodi kadumbu mutaka taka ndi zvangu ratishungurudza zvikuzvinhu zvakatiitira kutora kumapende varoora kuda chidai chidai vakadzi vangu mwaitoti vakavaviri vose vakaenda nedambudziko iri ravo vada varoora saka vaya vamwe vafundira chimota kuti vozotora mota yachibva yava yachibva yamira saka vaya vakapinda mota vakamusa magarira mota yaya mota yaibva yadzvingisa dzonza mwachibako mota yaibva yaenda mberi ichibva mota yaya zvinogara kwafuti mberi ichibva yabako paipa zidangwa vamwe sekuru vedu vaibva vauya kati kana Imwe hapana chinonetsa kumapurisa chingoenda iwo imwana wacho nyaya iyi ngoroti yagwa muripo ndo zvakanaka vaya vati uraita saka mota hatina zvopana tose vakazoenda vamwewo isipata sara saka vaya vakazodzoka nemhindire kuti ah tadzoka mudhara tadi tasvika pai mudhara katenda bhegi nderangu asi kudwa nerimwe riri mugomo saka njana ichida kuti ndifambe nevana vangu tisingagwi saka ndosanda ndave kumapurisa kuti ndifambewo pasina kugwa asi zvinhu zvangu ndachazvidivo zvachikudza chi vana vangu Kanzazo kana kana kusaka makadero musikano kuimwa vana vangu baba vane saka tinetsani nekudzoka pai baba kata ndodambo enda kupi nepasabhuku nozo sabhuku ndigoiti mangwana toita zviya ndio baba vakadoenda baba nekutotiza nekutoendana nasa tiso sato vari kupi pane zvasiwe plusi ya plusi pakatanga zvinhu zvati zvichitotanga kuitika bhozi ndani sipona kuti kusapapo zvichinzwa zvazviri bhozi wa mwana sister wangu wangu aripo I ndikati pakati ka zvinhu zvakataura ndizvo zvobati
Anzi mukadzi wacho ndobva akandi akazotanga nenyaya yekuti no iri tende rofangwa kudi rofangwa bunyo bhozi vakambotsvirwa nedzimba ndobva vapiwa zvimatende zvazvi kazi tende rofangwa bunyo saka pakazonoenda kumutende makunobhunyiwa anzi makwanikwa mune saini yekarinda so kadiki so kakane nhumbi kachitova nenhumbi dzemu akatofa musoja yeye saka vanhu pavaitsika tsika pepa ndopakauyira paya paya pava vakadova akavakabisa zvitinho akatodi iri saini yechi yekuratidza kuti chikuva like muchitende chicho nayo chokwadi chevapo vanoona napasirira asi mazita evanhu vanga akanyorwa ipapo ndofungidzira kuti akatora almost 1 hour chiverengwa vanhu kuti zita rechiverengwa kuti chosunungurwa chipepa chitorwa zita poverengwa kuti ningi chiswa kusaidi vhurwa chimu verengwa almost maybe 1 hour October 18, 1995, 13/5/95 evening Thursday. Going to see Amaitekil. Meet the news that when Evias have already planned my death very, very soon. And later, then of no strong reason. Jaishindi. After reaches Evias, Badirai, ? The boy is so innovative. The very bad boy who caused the death of my mother. As the penny was
Anurapa shi iwo mari.